so basic mukunamata kana kuti grade 1 yekunamata kana kuti crash yacho kana the foundation nokuti kukosha kwakaita foundation ndekuti imba ukazoona yakuita macracks mukatanga kudhila nemacracks ari pamba nemakutowesta mamaresources kana foundation iri wrong at a certain point of time imba inodevelopa macracks. So to avoid macracks anozoya later, it's better to deal correctly with the foundation. Zvakanaka kuisa hwaro hwakanaka pakutanga kuitira chivakwa chinozosumudzwa kubva pafoundation. Kana chane fault tinogona kuziva kuti fault iri pabuilding kwete pafoundation, but kune imwe fault inoapia pabuilding iri result yefoundation. Foundation yakafanana nemunhu ari kuda munhu wekuroora, zvikonzero zvaari kudira munhu zvikasava solid kumaintaina marriage at a certain point of time vanogona kuseparata easy. Why? Nokuti mumwe akati ayo ndiri kuroora kuti ndive nevana, haana kuroora nekuti ane rudo nemunhu waari kuroora, akaroorera mabenefits or mafruits emarriage. Saka uchazviona kuti sometimes unogona kuroora wekuti vana vacho hamuzovawana. Saka zviri pachena kuti hamungarambe muri mese nokuti foundation kana chikonzero chewanano harisi rudo asi kuti mabenefits angangobuda murudo rwacho. Zvikafanana zvakare nemusikana apimbwa nemurume kana kuti mukomana waanoziva kuti anoita basa rakati omudira basa iroro, zvona kuti nemamisirwo ari kuitwa vanhu basa mazuva anaya pakatomiswa nerudo futi ipapapo, nokuti mumwe akangodirwa kubasa kwaanoenda kwete zvaari ukatatesa vatombopindirana but vari kungogarisana nokuti is a qualified engineer, is an electrician, is a doctor. So ikasvika nguva yekuti basa iri hapasisina, harisi basa chete rinenge raafektwa, even marriage yavo inoafektwa, nokuti chakakonzera kuti vadanane inyaya yekuti munhu akatarisa kuti munhu unoita nezvei, kwete kuti ane rudo neni here asi kuti anoita nezvei. So foundation iyo iri very simple kuti tiunderstand kuti sei vamwe vanhu vachiseparata. Separation inogona kuuya nekuda kweroot kana kuti foundation yekuti sei vakambogara vese at the first time. Rudo rikasava foundation pamarriage yevaviri pakava nezvimwe zvinhu izvozvo zvikashayika automatically they separate. Kana mukaedza kuti adai amai manzwisisa, amai vakada munhu inokuti ndidokta, saka dokta havacharapa, saka zvaaida mumunhu hazvisisimo, so they can easily separate. So foundation chinhu chinokosha kubva kuzvivakwa kusvika mukuvakwa kwelife yemunhu. Saka muchizonzwa vanhu vakadenhana vakatanga kutukana, mumwe anobvunza mumwe wake kuti wakaenda kuchikoro here? Havasi kuti riburitsa mapepa ekuchikoro, vari kuti hunhu hwahwakuita hunongotaridza udofo kana kushaya chikoro chacho. Ipapa pavanenge vakutuka foundation kwete munhu adenha munhu, vanongoti tsano itai semunhu akaenda kuchikoro. Hapasi kudiwa mapepa ekuchikoro, pari kudiwa character inoshowa kuti kwakambopfuurawo nako. So foundation inogona kungoonekwa nemacracks ari pamudhuri. So mureal life zvimwe zviri kuitika mumwe munhu nhasi inyaya yekuti pamwe kurayirwa haana kana kuti kurayirwa akarayirwa but haanzwe. Saka zvaakuita nhasi kana mukatira kuzvigadzirisa kuti tsanodzikamai haana kurayirwa muenvironment ine respect nevamwe vanhu, saka ipapo anogona kuita sekunge anzwisisa, but as long foundation yake akangokura asingadzidze kuremekedza vamwe vanhu zvinongoramba zvichidzoka maari nokuti the root cause ainonge yadhilwa nayo. Neimwe nguva Jesu unopa muenzaniso kubhuku raMateo oti vanzwi veshoko rangu uye vanoriita vakafanana nemuvaki wakavaka imba yake padombo, uye vanzwi veshoko rangu vasingariite vakafanana zvakare nemuvaki unovaka imba yake pajecha. Chinhu chiri common pavanhu ava vese vanovaka, but zvanzi pakazoraisa a storm, a great wind, a flood against dzimba dzese dziri 2, yakasara yakamira imba yanga yakavakirwa padombo.
izvo ngokuzivisawo kuti neyakavakirwa padombo inogona kufesa machallenges akafanana nemba yakavakirwa pajecha. So kufesa maproblems mulife zvinhu zviri common, whether educated or not, whether strong or weak, challenges are there. But the secret ndeyekuti foundation yako pari kuuya challenge ndo strength, ndo maunowana result yekuti unoramba wakamira here kana kuwira pasi. Imwe foundation yatiinayo iri kushungurudza zvikuru mazuva atirai, foundation yekuti sei wakauya kuchechi, sei uchipinda kuchechi kwaunopinda uchaona kuti vamwe vakaendawo kunonhongwa tsono kana kuti kunoprofitwa. Kuprofita chiri chipo chamweya mutsvene mukereke. But the Bible notes the gift of prophecy edifies the church. It edifies. Inosimbisa kereke, ari kunzi kereke munhu. Zvoreva kuti kana munhu achinzi ari kusimbiswa, zvoreva kuti anga akasimba but ari kuita weak. Saka he needs prophecy kuti impe kumira, but already anga akamira pane chiri kumuwikena. Zvoreva kuti haugoni kuattractwa neprophecy wototi I'm a believer. No, uri somebody ari kuita look for something. But vanouya kuna Kristu vanofanirwa kuuya nefoundation kana kuti nekuziva kuti ndiye akaenda pamuchinjikwa nekuda kweupenyu hwangu. Munhu akauya nekuda kwechikonzero chebasa rakabatwa pamuchinjikwa akasiyana nemunhu ari kuuya nezvikonzero zvokuti kuchechi kuri kuitwei. Zvichaitwa zvichawanda uye zviri kuwanda zvokuti kune vachaparidza vari mumuti kana kuti vachiflowa mumhepo. Kana wakainga iyoyo vakazomhara pasi newo kutongodzoka kumba nokuti yawaida haichatambwa. Pane nguva yekuti Mwari unotendera zvimwe zvinhu zviitike for a certain season and a purpose. Mukatarisa murume anonzi Moses akapatsanura Red Sea, vaMozisi ndokufa. Kana pane akada kunamata kwekuti kunopatsanura Red Sea aigona kubackslider nokuti the next leader ainzi Joshua haana kupatsanura Jordan River, akatoparidza rekuti vanhu ngavatange vatsika ripatsanurike. So uri kuona kuti vese vari under vanhu vaMwari, but grace dzine mumwe nemumwe dzichisiyana. So kana wakainga ine mumwe ikanzi naMwari haichatambika kwakutambwa imwe, unogona kudzoka hako kunyika nokuti foundation chakakuunza kukereke dzimwe nguva wakauya nekuda kwekuti kune zvaiitika ikoko. But I want to assure you this, kana Bible richiti kutaura nendimi kana kuprofita zvichapfuura, asi shoko raMwari rinogara nekusingaperi. Pane danger ndepekuuya kune target yezvinonzi zvichapfuura, nokuti musi wazvinopfuura newo kutenda kwako kuchapfuura nokuti kuri attached kuzvinhu izvozvo. So foundation chinhu chekuti kana building yapedza kuvakwa hachioneke asi chinozikanwa kunzi chiripo. Foundation chinhu chekuti kana building yapedza kuvakwa hachinyanyotaurwa nezvacho, but ukabvunza vanhu vanovaka vanokudza kuti mari zhinji inoiswa pasi than kubuilding yaunoona kumusoro. Kune waya, kune simbi dzinotengwa, kune zvinocherwa zvopfekerwa pasa for the sake yechichauya pamusoro, zvokuti ukasada hako ukati handidi kuwesta mari nenhau yefoundation uchatozowesta mari, mudhuri wacho wawira pasi wakungofamba uchiroja. So it's better to pay the price by starting point than kuzorarama life yekuti unenge wakungoti apa wapinda apa wabuda apa, nokuti izvezvi as I'm preaching people are so nomadic panhau dzekunamata in terms yekuti unopinda kupi. Akangozwa kuti kuna asimuka anodarika anozvikuitika kwavo, next Sunday I tell you anouya akazonzwa kuti uyo anenge adzikira zvaakuitika kuseru. People are so nomadic, vari kufamba chavari kufambira hasisiri shokwai, vari kungofambira kuti kune latest ndekupi. Muna Mwari kana muchitsvaga latest haisi kuzopera, unotopera ndiwe tsoka nekufamba. Mwari haapererwe, unoreisa. There was a time yandaiudza vanhu tichingodiscuss at a certain point of time kuti the movement irimo mukunamata
kana uri munhu ari so nomadic uchanzwa nekufamba, nokuti after this zvese zviri kuitika izvi Mwari achareisa mumwe munhu ari greater than varipo izvezvi. Kana uchifungidzira kuti vatinao ndo vekupedzisira, inyaya yekuti hauzive Mwari, we move from glory to glory. Ichasvika nguva yekuti muchatoti taiti ndinganoprofita, haprofita avatsano vari kurova. Ivavo futi raise one nokuti Mwari wacho haapererwe. There was a man anonzi Moses akaburitsa vanhu, paakafa rwendo haruna kupera, Mwari akati I'll raise another man called Joshua. So kufamba kwemunhu achitsvaka zviri kuitika muchechi hakusi kuzopera nokuti kuchaitika zvakawanda. But munhu ari kufamba achiuya kukereke nekuda kwebasa rakabatwa pamuchinjikwa, munhu anenge ane strength mukunamata kwake, akarovedzerwa patrue foundation. Rega ndimbobata foundation dzakatarwa naJesus. Zvanzi mumwe akavakira padombo, mumwe pajecha. Pane problem ndepekuti jecha tumatombo. Mumwe akavakira padombo, mumwe akavakira pajecha. Jecha ndofunga unoriziva, tumatombo tudiki. Zvoreva kuti akabva pasolid rock akaenda padombo rakanyanyopatsanurwa tukava tumatombo. Zvoreva kuti zvinhu zvacho zviri kuita kuti vanhu vabve padombo tumatombo. Mark chapter 11. As they approached Jerusalem and come to Bethany at the Mount of Olives, Jesus sent 2 of his disciples, saying to them, "Go to the village ahead of you. Just as you enter it, you will find a colt tied there, which no man has ever ridden. Untie it and bring it here. If anyone asks you, 'Why are you doing this?' tell him, 'The Lord needs it, and he will send it back shortly.' They went and found a colt outside in the street, tied at the doorway, and they untied it. Some people standing there asked, 'What are you doing, untying the colt?' They answered as Jesus has told them to, and the people let them go. When they brought the colt to Jesus, they threw their cloaks over it, and he sat on it. Many people spread their cloaks on the road, while others spread branches as they had cut it in the fields. And those who went ahead and those who followed shouted, 'Hosanna! Blessed is he who comes in the name of the Lord. Blessed is the coming kingdom of our father David. Hosanna in the highest.' And Jesus entered Jerusalem and went to the temple." Nyaya pano ndeya Jesu achida kuenda kuJerusalema ndokuprofita. Iprofesi yakaitwa, zvanzi endai kuguta riri pamberi, to a certain village, musha. Muchanoona dhongi rakasungirirwa ikoko. This is pure prophecy. Musha uri kumberi waasati asvika ndo waari kutaura pamusoro pedhongi riri ikoko. Saka uchiona nhau dzeprofesi sometimes kana usingazvinzwisise zvakanaka kunyarara, nokuti tine vanhu vari kuita problem yekuti manje muprofita wacho arungoprofita nhamba dzechitupa zita remunhu. Apa panotomboprofitwa munhu dhongi, kwete nevamwe profeti naJesu. Ndiye ari kuti kumberi uku kune dhongi. Dai wakararama nguva iyoyo waitomuramba kuti ande zvemadhongi dhongi. Toda shoko ari kuprofita madhongi. So Jesu unoti pamusha uri pamberi apa pane dhongi rakasungirirwa, endai munoritora. Chikonzero ndoda kuenda naro Jerusalem. So hanzi akatuma vadzidzi vake vaviri, endai munotora dhongi rakasungirirwa, ndoda kupinda naro Jerusalem. Ari kuda kuenda Jerusalem harisi dhongi, ndiJesu. But Jesu wafungawo kuenda nedhongi. So zvoreva kuti kune zvimwe zvatati singakodzere, but nekuda kwemurume anonzi Jesu ndiye akafunga kuti tive part and parcel yeplani yaMwari yokupinda muumambo hwaMwari. Jesu ndiye akaprofita pamusoro pedhongi rakasungwa, zvichireva kuti madhongi anga asina kusungwa
anga ariko, but akaprofita pamusoro pedhongi rakasungwa. Zvorati there are times ekuti mamwe madhongi haasi kutaurwa nezvawo, ofungidzira kuti hadiwe. Gamba riri kutaurwa nezvaro riri kutodelivhwa musituation yetambo. So anotendai munotora dhongi rakasungirirwa pamberi apa, ndoda kupinda naro muJerusarema. Ini ndainetseka dzimwe nguva kuti kana dhongi riri pamusha uri pamberi apa, Jesu ari kumashure achida kuenda kuJerusarema, lese pane pulpit apa ndo paJerusarema, obva ati pane musha uri pamberi apa, endai munotora dhongi muuye naro nokuti ndoda kuenda naro. Zvaifanirwa kungoita izi kungopfuura vachiritora. Haufungewo saizvozvo. Kana Jesu achida kuenda kuJerusarema uko, oprofita dhongi riri pamberi pake kuti endai munoritora muuye naro nokuti ndoda kuenda naro. Vadzidzi vaigona kuti kudhara hatidi kushandiswa, ngatipfuurei tichiritora. Zvine chikonzero sei Jesu ada kuti dhongi rimbodzoka. Dhongi riri pamberi paJesu, Jesu hapfuuri achiritora. Anototuma vanhu kuti endai munoritora riuye kuno, ndozopfuura naro inini. Chikonzero chaari kudira dhongi kuti rimbodzoka ndo chaita kuti ndishumire mari dzokera nyimbo nomwari. Jesu waigona kupfuura achitora dhongi oenda Jerusalema, but wakatomira akati vanhu ngavaende kundoritora riuye kwandiri ndiende naro. Zvoreva kuti kuna distance ichafambwa nedhongi rakafuratira kuri kuda kuendwa nezviri kuda kuitika nezvarinofanirwa kuachivha. Dhongi rakawaridzirwa machira rikafambawo pamachira, zvida kuitika kudhongi zvakanaka kwazvo, but Jesu hatanga aenda nedhongi kunotsika machira. Rinombofamba distance yekuti hakuna anopururudza kwariri, but rakananga kuna Jesu achakonzera kupururudzwa pariri. Let me repeat again. Ipapa ndo pandiri kuparidza nawo foundation apa kuti Jesu haasi kuda kupfuura achitora dhongi rachienda, ari kuda kuti dhongi rimbodzoka. Dhongi rotombofuratira kuri kuda kuendwa kuchawaridzwa machira kwarichapembedzwa. Jesu ari kuti ngarimbofuratira rimbotsvaga inini risati ratsvaka kurumbidzwa. So dhongi rinotorwa, dai raitaurwa naro raigona kurudza kuti Ishe vada kuenda newo kuJerusarema. Dai rakataurwa naro raigona kuita naro kuti saka muri kundirasisa kuJerusarema ndekuku, saka imi mavada ndidzokewo kusei. Saka Jesu nokubva apa instruction, kana masvika pane dhongi morisunungura parakasungwa modzoka naro. But ndokubva apika imwe nyaya kuti pamuchasunungura dhongi kuna achabvunza kuti muri kuzviitirei. Zvoreva kuti kune vaingoda kuriona rakangosungwawo, zvekuti rikaona rapane vanhu vaakurisunungura vanotosumukawo sekunge vanorida, but vachida kuti rirambe rakadaro. Zvanzi pane vanhu vachabvunza kuti dhongi riri kusunungurirwei, vapindurei muchiti Ishe vanorida. So vanhu vakaenda vane instruction yekudhila nedhongi uye kuadresa vasingade kusunungurwa kwedhongi. So dhongi ranga rakasungirirwa, vadzidzi ndokubva vauya ndokutanga kurisunungura. Vari muprocess yekusunungura ndo pakasimuka vanhu vakati zviri kumboitirwei. Vanhu vanoda kuriona rakasungwa, havadi kuriona richisunungurwa. Saka Jesu unotoziva kuti kune mweya yekuti kana life yako yakuda kuchinja, mweya yacho hainyarare. Kana wakuda kusunungurwa mbondage yauri, kune mweya inosimuka. Zanzi vamwe vanhu ndo vakabvunza kuti ko riri kusunungurirwei. There are times yekuti shoko raMwari rinokusunungura rikapinda mulife mako wakuda kurirarama. Kune vanhu vanonyepera kunge vanokuda, vanokubvunza kuti wasirious here nezvechechi. Iwewe unofungidzira kuti vanhu nokuti vanhu mweya yechina ina miromo inoshandisa miromo yevanhu. Mweya yechina kana yanoda kutaura newe, hapana paunonzwa mhepo ichitaura, inopfeka munhu yodhila nemunhu zvekuti ukasanzvera
ungangofungidzira kuti kufarirwa sedhongi kuti hadi kundoona muchienda kwese kwese ndichishandiswa, nokuti chiprofita chaJesu chati dhongi iro rasati ramboshandiswa nemunhu hapana akambogara pariri. Saka raakutorwa kunzi riende kubasa. Pane vanhu vasingade kuti riende kubasa, vanongoda kuti rirambe rakasungirirwa risiri pa zvoreva kuti mukasarisunungura mukangosvika pariri havabvunze kuda kuti imwe mhepo inosimuka against your life ingangodaro yakaona kwauri kuda kuenda nezviri kuda kuitika. Saka uchiona havanyarare, vanhu vanobvudzira kuti Satani ukangotanga kunamata anongosiyana newe, ndopa anotaura newe zvakanyanya. Bvunza Jesu. Jesu atsanya, chakauya kwaari haisi ngirozi, Satani wacho akatsanya zvekuti hapana kuuya ngirozi, pakatouya Satani mbune. Satani anenge anoda vanhu vaakuda zvaMwari. Jesu asati atsanya, handina kunzwa Satani achimuinga. Satani wakati this time kana akuita fasting akutsvaka zveumambo hwaMwari, I must pay him a visit. So zvanzi dhongi richisunungurwa kune vakangotiko riri kusunungurirwei, rinenge rudo kuda dhongi ravo kuti risashandiswe. But ava vanga vaudzwa kunzi mukanzwa vanobvunza kudaro munoti Ishe vanorida. Zvoreva kuti Jesu ari kuti musataure kuti imi muri kurida, taurai chaiye ari kurida. Zvoreva kuti mukavaudza kuti Ishe vanorida, ava nekuda kwekuti vanoziva authority naIshe wacho vachakuregedzai muchidzoka nedhongi. But mukati tine zvatinoda kuita naro, havakusiyei muchidzoka naro. Kune zvimwe zvinhu mulife zvekuti kana ukazvida hazviitike kusvika Kristu anoramba mauri akuzvida. Zvoreva kuti pese pavaakuda chinhu, saka Jesu akatidzidzisa kuti kumbirai muzita rangu, iye achiziva kuti tine mazita edu. Ini nonzi Traimo, Bhaibheri rakatotaura kuti kana maakuda zvinhu kumbirai muzita raJesu. Ari kuda chinhu ndiTraimo, but Traimo akadzidziswa kukumbira muzita raJesu. Handiziva kuti unonzani, but ukati Mwari Cosmas ari kuda basa, kune mweya inokuresista. But ukataura zita raJesu uriwe Cosmas, mweya iyo inosarenda, nokuti inoziva authority iri muna Kristu. Saka zvanzi mukaenda padhongi musatombotaura nyaya yenyu, taurai nyaya yangu ndisipo. Muti Ishe vanorida. Zvanzi vanhu apa vakanzwa kudaro vakaregedza varume vaviri vachisunungura dhongi. Ndokutora dhongi kwakudzoka naro kumashure kwakamira Jesu. Handizive dai dhongi uyu ari munhu zvaigona kubvunza varume vatumwa kuti yaipi ndandatombotaya kuenda kuJerusarema, ndakazosungwa halfway, indamba kundidzora kwandakabva. Nyaya inoramba iri one, Ishe vanorida. Wakambopinda iri musituation yekuti watotanga kuita zvaMwari, but ndopa wakuita sekunge watotanga kudzikira. Kana varume vatora dhongi riri suppose kuenda Jerusalem, vachidzoka naro kuBhetani kumashure, isaini yemunhu wakashumirwa ivhangeri inomudzora muna Kristu. But achidzoka muna Kristu anoti akacheuka anoona sekunge ari kurasika, kana kuti zvinhu zvake zvaaishuvira hazvichaitika. Saka dhongi rakafuratira Jerusalem, but mission iri yekuenda nedhongi kuJerusarema. Wakambofuratira here zvaunoda? Zvaunoda zvakamboenda kuseri here? Zvekuti iwe kwawaakutoenda hakuna zvaunoda, but kwawaakuenda kuna anokuda, anokonzera kuwana zvaunoda. Dhongi rikadzoka kuna Jesu kuJerusarema riri kunopinda rakatashwa naJesu. Dhongi parakamboedza kufamba rega rakasungwa pane umwe musha. Saka anosunungura ndiyati ngarimbodzoka ndichifamba naro ndirini. Saka distance iyi yekuti dhongi rafuratira kwarinofanirwa kutsika machira inogona kuraramika muupenyu, yekuti zvaunoda zvacho zvinenge zviri kure newe, but rwendo rwauri kufamba nderekutsvaka Mwari wacho anokuda. Zvekuti vanotaura newe uri dhongi riri kuendawo zvaunoda zviri uko, vanoti mukuru dai machinja direction masiyana naJesu,
mavavarira kunopinda Jerusalem mutsika wemashira. There are times yekuti Mwari wacho unenge unaye but zvaunoda unenge usina. Noah akapinda muareka for 7 days mvura ikazotanga kunaya. I believe kuti pa 5 days kana 6 days kana 4 days kune vanhu vaigona kupfuura nepareka ipapo mbovhura dho oti mudhara wazviona zvechechi zvinopengesa murimo kamvura hakuna. Mumwe aitobva kubva akabata koti kuti mudhara unokuvadza vana vanaburitsa vana upenge weka. Kana Noa acho aimbodongorera nepahwindo ainyatsoona vamwe vachibva kumafaro unyanzoona kuti apa denga rinenge rakandinyudza. Vamwe vaigona kutora pareka otaura zvavanoda kuti vakuru haufa achizosimuka kachinishi. Ukaona uri muna Mwari usina vanhu vanokubvunza kuita kwaMwari wako nezvaanofanirwa kukuitira, inyaya yekuti ausati wapo chaipo. Ukavapo chaipo pana Mwari wako, Mwari anotendera that nguva iyoyo kuti iexiste yekuti hauna zvaunoda but una anokuda. Ndikangene pana Luke 15 zvanzi mukomana paakadzoka kubva nyika iri kure, baba vakamuona vakamhanya vakanomugamuchira vakamubundira. Baba havana kubuda mumba vane chikafu kana hembe kana bhutsu. Ichokwadi kuti mukomana chekudya anga asisina, nzara ndo yakamudzora. Chekupfeka anga asisina, hembe dzadzabvaruka. Shangu anga asisina, aingodzoka ane manitsi. But baba pavakamuona havana kumhanya kunoadresa manitsi, vakanoadresa relationship first. Vakamhanyira mwana wavo vakamubundira. Havana kubuda nechingwa mumba vakati mupana ane nzara, vakamhanya vasina chingwa kana hembe kana bhutsu, vakamubundira vakamuchoda vakauya naye mumba. Mumba ndopaakapfekedzwa. Kureva kuti Mwari wedu unozviziva kuti ukapfeka usati waapamba unogona kutena. Saka uchiona zvikakufambira zvauri kuda usati wakura muna Mwari unotozodisappointa Mwari wacho mo. Zvauri kuda zvikatoita izvezvi iwewe usati washandurwa mufungiro wako nekutya Mwari unogona kutoita worse mublessing. Success inodiwa nemunhu wese but success itori more dangerous than kukundikana. I will explain. Izvezvi hauna small house inyaya yemari yacho. Uchaona mbonasi muchinyanzoona mukadzi wako haisi type yako, waiwedzerwa mushemushe unyanzoona kuti ndiri kubatirirwa marriage. Unopiwa mamwe maziso nesuccess. Kungofamba nemotikari so unyanzoona kuti hasi klasi yako munoinayo. Izvezvi unezozwa kuti ndaadzimai nokuti newowo hasati zvaita. Success yatinodai itone makuva more than kucelebratewa. Kune vanhu vakanovigwa nekuti zvavo zvafamba. Ukafungidzira kuti Satani anokuataka nepoverty, unoziva one side raSatani hande kugarden mugarden akaataka vanhu neeating kwete nzara. Dumbu raguta ndopa vakabuda mugarden vakaguta. Kune imwe message inogutsa muputsana naMwari. Vanhu vakatanga vaguta ndokubva vanzi panze. Satani haana kuti tiregerei kudyayisira Mwari, akati awedzerai ndakutopa chikafu chimwe chamakarambidzwa ichidyai. Kuda kuti une zvimwe zvinhu zvaunodesire but kana usati wakura muzvinhu zvaMwari zviri more dangerous. Kuna ati kurei wechirume anoshevha ndebvu kana ane vana vake vadiki anogona kuviga reza yacho yaakatenga mumba. Anoziva kuti kumwana tinoswera taakugomo, reza yakatotengwa kunzi ibvise ndebvu dzababa, but kuvana vanotedzera zvinoita baba ivo vasina ndebvu munoswera maakugomo achekwa pesava. Kureva kuti level yemunhu inogona kukonzera zvinobatsira kukuwadza. Kuna mumwe wekuti akapiwa bhonasi harare kumba but akakupa achanorara. Unyanzwa vanhu vakasiyana. Endakurira mapurazi chaindishamisa papurazi ndekuti muridzi wepurazi aita vana 2, munhu ari kufudza mombe papurazi 6. Unyanzwa kuti munhu anowandirwa
anofanirwa nezvishoma. Imentality kwete zvinhu zvakawanda, but mafungiro ake zvishoma zvinogona kuwandisa. Zvokuti anokuitira vakadzi 4 achibudza mombe, but muridzi wemombe idzodzo ane 1. Dhongi riri kudiwa naJesu, riri kudiwa kunzi rimbodzoka nyangwe richizoenda. Varume building dzese dzamunoona dzakasimuka idzi kune pasi pakambodzikwa. Havana kutanga nekusimudza, vakatanga nekudzika. Vakaita investor mari mukudzika. Foundation inotora mari zhinji nokuti ndo strength yechinhu chamunozoona later. So challenge yatinayo mukunamata ndekuti vazhinji vedu we are starting nekungonzi you are blessed, receive your house, zviriko Mwari unoropafadza, but Mwari iyeyo anodimanda kuti ufambe with the fear of the Lord nekumuziva, nokuti ukangotanga nebuilding pasina foundation uchanoti wakaipa unotrasta iwewe waropafadzwa usina Mwari kuti uite mabasa erima. Muna Mwari blessing irimo, but the foundation yekuva blessed ndo iri more important, and vanhu vazhinji tinoignore. Ndakamboenda kuchipatara ndine ronda pagumbo, so chandaida kungonorapwa ronda, but chavakatanga kuita chandisingade. Vakatora cotton vakainyika mvura inopisa vakageza ronda. Handina kuenda kunogezwa, ndaenda kunorapwa, but vanoziva kuti mushonga kuapply pane hurwa netsvina hatichatrita munhu anotoita wese. Takuda kutanga tambobvisa tsvina iripo tiapply mushonga, kureva kuti kugezwa kweronda handizvo zvandafambira, but ifoundation yekuti zvandafambira zvishande. Mazino ndakadzurwa, zvavanoita madentist hausvike nometa une dambudziko vari kurwadza zvakadii, vanoti mukuru mirai paraini rinobayiwa chiveve. Ukati aiwa mudhara zvangu zvanyanya chingondidzurai ndiende. Just imagine pain yekudzurwa usina kubayiwa chiveve. Kuzino hakuna munhu anopindira. Makambokwenda kuti wangobva panze vanhu vabayiwa chiveve wongopinda munodzurwa imo, haupindiri. Ukapindira unoona mabenefits ekupindira wamukati unoteera chiri kukutonza zino iro. So hakuna anaenda kunobayiwa mukanwa, munhu wese anaenda kunobviswa zino, but pane demand yekuti mukanwa munotanga mabayiwa chiveve kuti zino ridzurike zvakanaka. Zvoreva kuti jekiseni rechiveve iroro rinokosha kutoenzana nesimbi dzichabvisa zino. Ukaignora chiveve wonanga kunodzurwa, unosafa muarea yaunofanirwa kubatsirika. A lot of people problem yavanayo haisi yekushaya, ndeyekuwana zvinhu vasina Mwari muzvinhu zvacho. Iro Bhaibheri richiti kuna Matthew 6:33, but first seek ye the kingdom of God and his righteousness. All these things, kureva kuti nyaya yezvinhu mushoko raMwari irimo, inototi all these things shall be added unto you. Mwari havenge zvinhu, anongovenga order isiriyo, nokuti zvinhu zvinoda foundation yaMwari wacho muridzi wezvinhu kuti ararame mauri. Vazhinji vari kudivhosa izvezvi haisi nyaya yekushaya, inyaya yekuti murume akazobata inenge zhinji. Ukafungidzira kuti mamereji ese akaparara inyaya yepoverty. Vamwe vacho kuwana vakazowanawo vakasiyana. Unzi vakadzi achichema achishandirwawo kuti paakangotanga kufamba nemota haachada kudzoka kumba. Kune zvimwe zvinhu zvekuti zvikauya mulife mako chichiuya chakanaka chinoipa nekuda kwepanzvimbo pachasvika. Hausati wambonzwa vanhu vachitaura statement yekuti vanoita zvemagitari, vanoita zvevakadzitsereka, vanoita zvemagitari. Gamba haisi nyaya yemagitari, inyaya yemunhu anenge akabata gitari. Vamwe they can be in that industry osvika pakuchembera. Handana mukanya munovaziva, anatuku munovaziva, vanosvika pakuchembera. Mumwe ungoita 2 maalbum akutorwara. 2 munounza kuti dzairova hakusisina. Pasvikira zvinhu vanogona kukonzera kuti vamwe vazviyemure kana kuzvivenga. Saka vabereki vaingoti ukaona mwana akuridza gitari ungoti unoita rombe. Hazvina kuti gitari rinoitisa rombe, rinotoitisa mari, but yakaitwa nerombe
unovenga gitari. So dhongi riri kunzi ngarimbodzoka ndoda kuenda naro. Vhangeri rekudzoka haridiwe nevazhinji. Vanhu vanoda vhangeri rekuenda kune zvinhu zvavo. Munhu wese ane zvinhu zvake anotoda mushumiri anotaura kwazviri wotanga kuenda. But kuenda muzvinhu zvako usina Mwari wacho ndo zvaita kuti Mwari vanditume kuparidza meseji. Varume hama, foundation yako inodetermina zvauchabata kumberi kuti uchaitei nazvo. Zvimwe nguva zvinhu zvauri kutsvaka izvi zvichatokushayisa kutya Mwari wacho, nokuti izvezvi unotanga seunge unonzwisisa iwe inyaya yekuti une situation yewinayo. Namunzwa munhu achiti in weekend handifambi unofamba une mari yacho iri pasi. Imwe hakusi kuzvibata ingori situation zvakuti ukagara unayo apa unotozongoisa message paWhatsApp kuti ndiri kunotona ndokono imandi ndiri kuchekuti ndokubata imandi. Wantoziva kuti Friday kakwana uye why ndokuti inenge yapo. Zvonoti you need a right foundation kuita zvakanaka kana zvozouya ngazviuye iwe wakanaka. Pane statement inotaurwa nevazhinji dai zvinhu zvanaka dai zvinhu zvanaka. Statement iyo chishuwo chemunhu wese, but zvinhu zvikanaka usina kunaka upstairs zvinokukuwadza. Zvinhu zvikanaka iwe usina kunaka munjere still unenge uri mubad environment. Vamwe vachicelebrate vachinjoya but nokuti dzako hadzidhonze mushe muzvinhu zvakanaka izvozvo pauri chinenge zvitori yeproblem. Makaona here kuti kunonzi Hero Seka kunovigwa mahero inyaya yekuti pane zvakaitika panguva yehondo. Varume vakaramba kudzvanyirirwa vakarwa vakamiramira. Hondo imwe chete iyoyo ndo yakaita kuti vamwe vanzi marefugees. Honda haina kuuya chiti udata refugee kana kuti hero. Idecision inotorwa nemunhu pasituation. Uyo akati inini handiri zvokurohwa nendoda unohwanda ndiri mukipi onzi enyu mazita munoawaneko muri marefugees. Uyo akati handidi kudzvanyirwa ndinomiramira onzi hero. Hondo i1 mazita i2. Zvoreva kuti pablessing 1 tinogona kuwana ari kusimuka achirumbidza Mwari, togowana ari kutobackslide nokuti zvake zvakaita. Endai munotora dhongi mudzoke naro kwandiri ndiende naro. So dhongi rakabviswa pamusha uri pamberi rikadzoka naro nevadzidzi vaviri kuna Jesu. Zvorati rakambofuratira destiny rikambofokasa mune the one anogona kuenda naro mudestiny. Unaziva kuti udiscover zveupenyu hwako ndokunge wamupresence yaMwari akakurongera zvinhu izvozvo. Bvunza Adamu. Adamu akagara nguva refu asina mukadzi, iye aine mukadzi. Nechikonzero chekuti Mwari pavakazouya kuna Adamu ndo vakabvisa mbabvu yaAdamu vakamupa chaiva missing muna Adamu. Zvoreva kuti paequation yekuti Adamu ave nechaanoda, equation yacho ikashaya Mwari anenge aine zvaanoda zvaasati akushanda nazvo. Izvezvi munhu wese pano ane zvinhu zvaainazvo in the spiritual realm. Chikonzero sei Mwari akakusika une zvimwe zvinhu zvakadhipozitwa mulife mako but hazvigoni kubatika kana usati wamupresence yaMwari akadhipozita zvinhu zvacho. Mumwe munhu akandisaka Mwari anovigirei zvinhu kana zviri zvangu. Mwari haana kuviga zvinhu kuti utsvage zvinhu. Mwari akaviga zvinhu kuti umutsvake muridzi wezvinhu. Mwari haana kuviga zvinhu kuti akuomesere. Mwari akaviga zvinhu kuti iwe ukamutsvaka muende mese pazvinhu uye urarame muzvinhu zvacho uinaye. Nokuti varume zvimwe zvinhu zvinokuvadza zvinhu zvakanaka. Mari ikawanda pamunhu asina njere yakaipa inouraya. Vazhinji varigwa nokuti vakawana zhinji. Vazhinji vari kutambudzika nekuda kwekuti kune zvakauya mulife make zvakanaka kuite zvakaipa. Kune marriage yakatobreka nekuti murume akawana ane motikari. Iyo motikari haina kuipa ndeyekuti iwo nemhuri yese vapoti vachienda kumusha. Iye hachaenda kumusha, ane umwe musha. Chiri chinhu chakanaka but ikauya pamunhu asina the fear of the Lord chinoipa. So dhongi rinotorwa rodzoka naro kuna Jesu.
Pandaringa pati pavakasvika naro pana Jesu ndo pavakatora mabhachi avo vadzidzi vanga vatumwa ndokuisa pamusoro. Jesu ndokugarira dhongi ndokutanga kuenda naro, kureva kuti dhongi parakasvikwa naro pana Jesu ndo parakachinja direction, ranga rakafesa this direction, but parakasvika pana Jesu, Jesu akarigarira pamusana rikafesa direction iyi rikatanga kuenda kuJerusalem, kureva kuti amwari kana uchifungidzwa kuti mufundisi imboenda kwaasiri ndopa uchaona kuti uchaita miti dzako, but kana ari Mwari ane inonzi omnipresence, even ukaenda kugokwe haumwe, kana ukaenda kubhikita haupute, but as long uri pedyo namufundisi unogona kumira. Saka inyaya yekuti wakambomira kwete kuti wakasiya hauzozvitesta wega. Imboenda kusina yenyu chechi uone mapefomero aunoita ikoko, ndo zvinoratidza kuti hauna kusiya chakaipa, wakambomira. So vanhu tinokonzerana kumbomira kwete kusiya. As long uri muenvironment isina chechi yenyu unoita character yako yekare wai, nokuti unoziva kuti ndaitya vanhu handisi kuonekwa nevanhu. So dhongi rakadzokwa naro, Jesu agara pamusana, rakachinja direction rikafesa kuJerusalem, kureva kuti chakagara pauri ndo chinokonzera pauri kuenda. Hausi kundinzwa rekandizokorora. Chakagara pauri ndo chinokonzera kwauri kuenda. Saka uchiona hazvidi kuti unamatirwe demonic manifesting, zvakwauri kuenda kunongokudza zviri mauri. Kana uchitobva pano uchienda kusmall house hazvidi kuprofitwa izvo, une mweya mauri. Unoti dai vati pavandibata profeti wacho apa zvibate wega, unawo kwauri kuenda inyaya yemweya, uri kuoperata pamusoro pelife yako. Hauti una Kristu unotya Mwari obva pano unoita two courts, hazvidaro. Kwaunoenda kune chekuita nechinorarama mauri. Dhongi parakagarirwa naJesu ndo parakatanga kuenda Jerusalem, kureva kuti harigone kuenda Jerusalem kana risina mambo weJerusalem. Kwamunoenda tsano kunongoreva ari kutonga mamuri, kungonzwa kuti ndifana kupinda mbawo ina ndini wangu ndingoona bhora kuti unzvereso kuti mweya upi kumba TV nenge iriko patinoti pane vamwe ndipo parinonakidza. Direction iri kutorwa nelife yako iyi ndo chiprofita chaunofanirwa kuziva kuti pane zviri kutonga mandiri. Dhongi rakagarirwa rikachinja direction rikatanga kuenda kuJerusalem. Dhongi rikasvika pamuti paranga rakasungirirwa nevanhu vanga vakarisungirira rikavaona rikapfuurira mberi, kureva kuti level yawakasungwa nemasituations inopfuurika beti kana Jesu apa pamusoro pelife yako. Dhongi riri rega ranga rakasungwa pamuti panext village, dhongi rana Jesu rakapfuura neipapo rikaona muti wacho, rikaona vanhu vakarisunga havana chavakataura, rikapfuura. Kureva kuti next level yauchapinda inodetermine assignment yaMwari yauri kuoperata nayo. Jesu akagara padhongi rinopfuura paranga rakasungwa, dhongi rikaenda rega haridarike. ZvaMwari zviri mauri ndo zvinokonzera kudarika mamwe malevels awailimitwa mulife. So dhongi rakatosvika nepamuti pacho rikaona muti warakasungirwa for a long time, rikatoona neropi yacho ichiripo nevanhu vacho vachiripo, rikapfuura. Kureva kuti level yauri inopfuurika beti kana watakura zveumwari mulife mako. So Jesu akapfuura nedhongi pavillage ranga rakambosungwa dhongi akakontinya kuenda kuJerusalem. Uchaona kuti Jesu chaadira dhongi kumbodzoka ari kuda kuriratidza kuti pese pawaisungwa apa ndaigona kunge ndakapfuura newe, dai waiwanikwa mazuva esaya, but nhasi pandakuwana ndodheira uchabreka history
kuti apa ndaitadza kudarika but nekuda kwejesu apa ndiri ndinotosvika nepo ndotarisa muti usakune imwe situation yekuti unoweka unogona kuti yese testimony life yako kuti pandakaziva Mwari ndakazodarika pandaimbotadza kudarika. There are situations ekuti ukaziva Mwari you can testify kuti varume ndaifamba netsoka but ndaakufamba nemotokari chikonzero ari Jesu. Zvati spirit yelimitation yekuti ndiregere kufamba nemotokari yakabrekwa bedzi pandakatakura assignment yaMwari rinova shoko anova Jesu. Bible rinoti Jesus is the word, kureva kuti dhongi ndini ndiwe. Dhongi kana kuti munhu akatakura shoko raMwari, shoko rinokonzera kuti adarike malevels aakamboedza kudarika ega achikundikana. You can deliver yourself by carrying the word. Ukatakura shoko raMwari itori deliverance. Bible rinoti muchaziva zvokwadi, zvokwadi ichakusunungurai. You can deliver yourself pakutsvaka shoko raMwari rorarama mauri. Takaziva one side of deliverance yekuti munhu anonzi out. Ndeimwe yandiri kuparidza ndeyekuti izvi hauzvioni zvichibuda, zvaMwari zvikapinda zvisina umwari zvinobuda. Muchaziva zvokwadi, zvokwadi ichakusunungurai. Kureva kuti the truth ndo imwe deliverance inofanirwa kuwanikwa mulife yemunhu. Ipapa unamatirwe unorava shoko raMwari woziva zvokwadi wosunungurwa. Zvoreva kuti une right yekuzvideliver pakutsvaka shoko raMwari orarama mariri. Dhongi rakatakura Jesu anova shoko rikadarika pamuti paraimbenge rakasungwa. Kune mamwe madhongi rakasangana nawo richidzokera kuna Jesu ane zvaanogona kutaura. Wangombotraya wakudzokera kumashure, wangombotraya kufamba kwawakudzokera kumashure, but Jesu unoti ndinoda kuenda naro Jerusalem. Mwari kwaari kuda kuenda newe ungangodaro usati wafesa direction yacho, but chandiri kufara ndechekuti wakafesa iye achachinja direction yekuti muende muzvinhu zvako. Mwari Jesu arida kuenda newe Jerusalem. Sometimes unogona kufesa wrong direction, but hakuna wrong direction kana wakafesa kana uchiita inonzi looking unto Jesus, author and finisher of our faith. You never go wrong kana wakafesa muna Kristu. Kana ukaenda sekuva wakafuramutira muchato dzimba dzako nemotikari dzako, as long wakafesa muna Jesu, he will never disappoint you. He is so faithful. Mwari hasi murei wenhema. Problem yedu ndeyekuti tikanzwa vamwe vapa matestimony we feel like we are facing the wrong direction. Just imagine kuti mwana upupura zvauri kutsvaga iwewe zvausina. Ndinotenda Mwari wakandipa basa, iwe hausati wapinda una Mwari wacho chete. Unotofunga kuti hasi Mwari. Hakune munhu asingagone kuendela testimony yemumwe munhu. Akanzwa mumwe munhu aitaura kuti Mwari akandiitira zvakati, anobva ati makatsanya kangani, makazvifambisa sei? We are different. Kana Peter mvuri wake waiporesa vanhu wozondiverengerawo kuti ndewokumwe mudzidzi akadaro, hakuna. Even na Jesu hapana pakarekodwa kunzi mvuri waJesu waiporesa ndewaPeter chete. Ipapa hapana mudzidzi anoita bitterness nemumwe ipapa. Anogona enda noparidza kuti zvaana Peter zvemvuri zvangwarirei. Izvi takadziswa kunzi munonamatira varwere munovabata musoro wopora. Iyi akuitwa naPeter yahimo. Ndakandi kuti chinonzi heresi haisi process, chinonzi heresi ipurpose yaitirwa chinhu. I will explain. Munhu akabata maiki akadzinga mweya china akati out. Mumuoregera kubata maiki wobata vanhu vacho woti out. Purpose yavo i1 vari kudzinga mweya china. Process dzavari kushandisa dziri different. Mumwe habati munhu. Saka panoita problem yekuti asina kubata vanhu akaona anobata anogona kuparidza nekuti angodiwa ave popular. Oti nandibate takazodzwa baba rinoenda kwaari kubata harisi kuenda here. Purpose neprocess zviri kuconfuswa nevanhu. Vamwe vari kunzi havasi vanhu vaMwari, vanhu vaMwari. Inyaya yekuti
process zavari kunzi naMwari shandai nadzo hadzina kumboitwa kumachechi awo. Ndine example yemurume aiva prophet of God ainzi Hosea. Hosea akapiwa assignment naMwari yekurora chifeve chainzi Goma. Just imagine pakaita mumwe prophet onzi kuti prophet Hosea vakatora kumavenues. Ndoye anenge angoparidza chete kuti ngwarirai vaprofita venyu mumwe akanotora ndonguva tiri kurarama kaya yekuti instead yekuti Satani arwise chechi machechi ari kutorwisana zvokuti Satani angopeta maoko kuti ngachitsve. Hakune dzimwe chechi dziri kuitira Satani musha, dziri kungorwisawo dzimwe chechi zvokuti Satani anotouya achida kurwisa imwe chechi osvika iri kutorohwa kudhara ototi vanhu vanotodarika Satani ukasika. Hakuna imwe chechi kuti Satani anonzwa kuti hamuone manje ndoida chechi ngavaroyiwa muwowo. Assignment yaHosea iri different from other prophets, but anoramba ari a prophet of God. Problem yedu, we are judging people from process. Bhaibheri chiti muchavaziva nezvibereko. Zvibereko hachisi chimuti. Chimuti kana chikabhenda, as long as chiburitsa maorange. Problem, we are judging from the tree, not from the fruit. Yet Bhaibheri rinoti muchavaziva nezvibereko kwete netype yemuti. Muti unorepresent a process kana style. Muti wemubanana wakasiyana neimwe miti, but unongotapirirwa zvakadaro nemabanana. So iri kunzi here sinavamo kana kunzi kudasika vanotwazodi inyaya yekuti you want the process to be one, kuti kana munhu waMwari achidai vanhu vese ngavadai, kana munhu waMwari achiita izvi munhu vese ngaaite izvi. We are called, yes, but the process dzatinoshanda nadzo we are different. Takatosiyana, but chinangwa chatakadanirwa chimwe chete, mbiri yaMwari igokudzwa vanhu vagoponeswa. Purpose yekuparidzawo ndeyekuti vanhu vazive Mwari. Pakaitikawo miracle, Mwari unogona kuita miracle yekuti vanhu vazive kuti Mwari anogona futi. Purpose yemiracle nepreaching kana ichiglorifya Mwari kureva kuti they are all men of God. But problem ndeyekuti vamwe vati minana ngaaparidze. Pane minana inotoudza vanhu simba raMwari. Kana uchida kuzvitsvaka muna Jesu, Jesu waita zvishamiso. Jeda aite mamiracles ndo yenyiyo ndikuti Jesu aifamba pamusoro pemvura. Jesu neimwe nguva akanzi bhadharai mutero wetemberi, ndokubva haana kuti Judas ndipe mari mbeko, akati Peter enda kudhamu, hoyo uchatanga kubata ine mari mukanwa. Ipapo ukasaiti miracle man tsvaga rimwe zita, nokuti tikati miracle man unofunga kuti hava kutsikira vanoita miracle man, chingotsvagawo rimwe zita kuti mari inoshamisa. Tiiti ngomusha mari aiva mukanwa mehoyo. Zvapatenda kuti museculation yanga isisimo, nokuti haina kubva kubhengi, yakabva kurwizi. Tamari yacho iri kungobva kupi iyo kai yemuhove. Iwe wakamunzwa hove ichigadzira mari, indakanzwa kuti inayo mubhaibheri rangu. So there are times ekuti itaita maths, kune imwe inonzi long division, munotenderera matenderera kuti musvike paansa. Kogoita pamwe pekuti unongoweka zviri very quick semuna necalculator yongobuda answer straight. Pane problem ndepe wrong answer, but answer ikava correct ku long division neku shortcut yecalculator zvese zviri correct. Hapana panozonza necalculator anowana imwe answer udarika aweka long division. The answer must remain the same. Purpose ndo inoda kuzivikanwa than process. Sei zvinhu zvaitwa ndochaungatotsvaga, zvaitwa chirudzii izvozvo. Bvunza Mwari ane chikonzero sei. Vanhu vakambotenderera Jericho 7 times, tenderera Jericho. Funga kwako pa 3 times Mwari anga asati aita power kuti Mwari aikoka, titenderera indi kumbokoka. Mwari ari kujimu achiverenga kuti 1 2 kusvika pa 7 oti power apa wakomana. Even pavakatenderera once
Mwari anoramba ari Mwari ari all that powerful. But the process yaidiwa na Mwari is to go around Jericho 7 times. Church. What am I saying? Tenderaka 7. Yedu ino tenderaka 1. Awa wakanzika 7 na Mwari wacho. So process is not the issue, but the purpose. Sei kuchitwa ma miracles. Sei zvichitwa izvi. Kwete utaitwa chirudziri. Jesu akakanya mavu. Akazora munhu mavu Jesu. He anointed the blind man's eyes. John chapter 9. Jesu akakanya mavu. Akaisa munhu. Process iyoyo hainakidze, but result yacho munhu akazoudza vanhu kuti ndaive bofu ndakuona. Kwete kuti adzandizora madhaka ndakushifarira, but ndakuona. Akati handiri kuda ini ndeyekuti ndakuona. Iya kuti ndazorwa madhaka yayenyi. Zvitori nani kuzorwa neanoita kuti uone, than kusiwa usina madhaka uri bofu. Asi kuna blind Bartimaeus, Jesu akangoti receive your sight. But kune mumwe akakanya mavu. Nyaya iripo, vese vakaona. But maonera uiso, zvokisana madhaka izvi. Dai wakararama munguva yaJesu, waitojoina chikwata chairwisa Jesu. Waitomuti kana uri mwana waMwari madhaka ndei. Muzita raMwari mune simba, declare munhu aone. But Jesu chai, havasi vese vakati receive your sight. Vamwe aizora madhaka. Azodai, haidaro, dzinofanirwa kudai. Hakuna ane process kana formula yekuita kwaMwari. Pachatinoziva, tinoziva kuti kuita kwaMwari kwakanaka nokuti Mwari wedu akanaka. Chikonzero chazviri kuitirwa ndochine nyaya kudarika process yashandiswa. Tine vanhu vari kutuka vanhu vaMwari nekuda kwekuti process dzinogona kutuma munhu naMwari kudziita. Dzivaitire mushi. I always teach this. Sometimes ukawana new revelation yonzi naMwari tachini, hauwani support nokuti vanhu vane zvavakajaira. They don't think outside the box. Vanhu vakutozoti apa Mwari anodai, apa Mwari anodai, Mwari zvokuti Mwari akaita chinyowani. Asi pane nguva yekuti mapostori vakakasika kuzvibata izvi, kuti munamato kumunhu asati ati kurei kungomuti waropafadzwa enda, zvinogona kutorera nguva yekuti atende. But ukanamatira mvura akambonogara nayo kumba kwake, ogara nemunamato wacho uri mvura, anopota achiugeza kusvika anojaira. So grade 1, pandaita grade 1 taita maths, but taitenderwa kuda panze inotora matombo kana zvimiti. Vakati 3 plus 3 wotora zvimiti zvako waisa 3 apa 3 apa wosimudza woti 6. Kana waku grade 7 zvimuti hazvitorwe, hazvino kuti zvimuti zviri wrong, zvinongoreva kuti pane time yaunotenderwa kushandisa zvimuti, kogoita time yaunotenderwa kuzvibata wega pasina chimuti. Hati tinoziva tese kuti Jesu ndiye dombo, but mwanenge ane dombo muchikwama haisi heresi. Ari kungodzidziswa kuti Jesu ndiye dombo, but nokuti iwe unoda zvinooneka chitakura utu matombo. Kubatsirwa kwemunhu ari palower level yekuunderstanda. Munhu apiwe matombo kunzi mushonga, anopiwa matombo mutsika dzekunamata nokuti ari kuzivikanwa kunzi kuziva kwake kuchiri kudiki. Jesus is the living waters, but vanhu vanopiwa mvura. Kana iyo revelation isati yakurarama maari, vanotenderwa kupiwa bhodhoro remvura. Jesu ndiye mvura yeupenyu, but pane pamwe pokuti izvo hauzvitende, unotongoda 2 liters. Pari kubatsirwa mentality yemunhu asati akura pazvinhu zvemweya. But paane danger when it becomes a doctrine even kuvanhu vakura. Ikava doctrine kuvanhu vakura, haichafadza Mwari nokuti Mwari unoda kuti vanhu vakure. Imagine wabereka mwana wako, mwana oramba achikambaira for 10 years, ufare. Unotofambira nyaya yacho kuti ndari kungokambaira 10 years. Oza Mwari anoda kuti vanhu vakure. Kune zvinopiwa vana, kogoita kuti mwana anofanirwa kurumurwa aende pane another stage. Ndo zvazviri mukunamata. Munhu unofanirwa kukura muzvinhu zvaMwari kusvika palevel yekuti hauchanamatirwa, unotonamatawo.
zvekuwa nefone number yaprofeti zvakanaka kana usingagone kunamata uchida kunamatirwa, but you must grow kusvika palevel yekuti even prophet vasipo you can call unto the Lord. Mwari wekunzwawo. Just imagine a man of God wanoringana naye ukamuka uchingonzwa kuti afa, unoziva kuti neniwo ndafa. Ukaisa life yako mumunhu, munhu anofa. Moses akafa vanhu vasati vapinda Kenani, but hapana akadzoka kumba. Why? Nokuti Moses wairovedzera vanhu kuna Mwari, vanhu vakatoziva kuti afa ndiMose kwete Mwari. So Jesu akagara patongi akatanga kufamba naro, akusvika Jerusalem. Ari kuwaridzirwa machira usatomboita era, harisi dongi ndi Jesu, but secret iripo. Jesu haagone kutsika machira kana akagara patongi. Zvoreva kuti zvimwe zvinhu zvida kuitwa naMwari havasi kuda kuitira iwewe, but vanoda kuitira Jesu ari mauri. But chakanakira Jesu ari mauri haasiri achadhiraivha mota yacho. Ndonzwisisa kana mukadzi ari pamiri so seva madzimai edu vanotora advantage yekuti anogona kutaurawo zvaari kuda. Teti muri kutaura kuti ndoda pizza, haugoni kumupopotera kuti zvinhu zvakaoma uri kuita sei. Ezononga ari pamiri so aneka advantage, nekuti murume unobva waziva kuti hawanzodaro, anoziva maomero eupenyu. Ukatoona kudaro mukomana ari mukati umu ari kudaro, saka unenge wakutoziva kuti apa kurambira chaakatakura kwete iye. Adzimai vanotaura kuma10 dzeusiku ndoda koko, wotoziva kuti mashops ese avhara asi paservice station pakavhurwa, wofamba nemumukoti unotora koko. Chauri kufambira inyaya yezvaakatakura. Iye anotoziva kuti ndikanzi ndabereka mwana uyu ndikazoti koko apaite kana nhumbu ichiripo so ndopekutaurawo. So ndo zvakanakira vhangeri raKristu Jesu ari matiri. Hatina kumutakura for 9 months, takamutakura kweupenyu hwese. Kuti choice yangu ichachinja maringe chiri mandiri, ende Mwari uchandinzwa, nokuti greater is the one inside than the one in the world. Kuti Jesu akabuda mandiri, ndabuda muplani yaMwari. Kuchema kwangu hausisiri kuchema. Izwa murume ari kumhanya kupa mukadzi wake nokuti mukadzi ane pamiri, kuti ari kuzoti ichoisi yemwana ari mukati, mwana wangu waakatakura, mwana wangu, mwana waMwari tinaye mukati medu Jesu. Zvora kuti pane zvimwe zvauchataura Mwari zvaanotoziva kuti type yako haitaure izvozvo, but nekuda kwekuti waakuziva ari mauri saka wataura izvozvo. Unoziva kuti neufoira kwako kana kwangu pane zvimwe zvanasingafunga kuti mulife zvingaitike, zvokuti kana kutaura nasingazvitaure, but nekuda kwekuti pakararama Jesu mandiri ndaakugona kudeclare zvimwe zvinhu zviri beyond maitiro andakaita nyangwe nekuchikoro. Ndinogona kutaura zvinhu zvikuru zvekuti kana Mwari vakanzwa vanoziva kuti haisi pfungwa dzake, but ipfungwa yaJesu mukuru aakurarama maari. Kana munhu ari pamiri achigona kuchinja mindset nezvaanoda, zvoreva kuti munhu ana Jesu maari anofanirwa kuva naJesu anokontrola mind yake nezvaanoda. Ende kana waakuzvirequesta zvinotozivikanwa kunzi hausiriwe but ndi Jesu ari mauri. So tongi rasvika Jerusalem, machira akawaridzwa. Mhuka inonzi tongi iri designed zvekuti imhuka yekuti inofanirwa kutsika mumatombo, ine mazondo, mabhonzo pasava, ine bhutsu dzacho kudhara dzeoffroad. Yakadhizainwa kunzi mujecha nemumatombo ndomenyu tsano, makumbo acho ndiwaya yamazondo aya. But Jesu akagara pachinhu chiri designed kufamba pamatombo, chinochinjirwa pekufamba. Ine chikoro chakandidhizaina ndakachifoira, ukachifoira chinokudhizaina kuita rombe. Maresults ako anongoteta mana zvokuti vandaifunda navo totora kuti tsana hapana kwamunoenda, kwete kuti vaiprofita ndo zvinotoita. Kana usina Jesu zvaunoita iwewe ndokararamiro kako, but kana una Jesu zvaakaita iye ndokararamiro kako. Kana iye akaitwa murombo kuti uwe wakapfuma,
kana iye akapiwa mavanga kuti uwa wakaporeswa kana wana Jesu zvakaitika maari ndo mabenefits ako, but ukaramba Kristu zvawakaita ndo zvaunofesa. So dhongi rine mazondo rine mabhonzo ekungotsika mumatombo mari complain rakatojaira, but dhera rakatakura Jesu, there was a change. Zvanzi vanhu vakawaridza machira, havasi kuwaridzira dhongi, vari kuwaridzira ari padhongi, but ari padhongi chandamudira haana kuburuka. Nokuti dai Jesu akaburuka vanhu vairova dhongi newaya kuti uri kuenda kupi utawaridzira vakura, but Jesu ndomuda mashi. Kana mulaifi mako haasi kuzobuda nokuti akauya nokuti anokuda. Kandikubatsira ndichitaura so. Murume akapfimba musikana akati ndokuda because wakanaka. Zvorati musikana yakanaka ta accident akabviswa nzeve kana muno. Rudo rwacho hapadi kuprofita ipapa. Kana akadirwa runako akaita accident akabviswa muno kana nzeve kana ziso, ipapa hapadi kuprofita. Panoda kuziva zvakataurwa achidanana kuti wakadirwei. Kana wakadirwa runako toziva kuti apa zvichatosheka nokuti zvawakadirwa munhu yacho enda. But chinotipa assurance yekuti Mwari uyu haatisiye ndechekuti haana kutida nekuti takanaka, akatida nokuti iye akanaka. Ende Mwari haasi kuzoshanduka. Ini kana ndikashanduka handishandure Mwari. Ukanzwa Bible richiti for God so loved the world he gave his only begotten son. That statement is very shocking. Mwari haana kuda chechi akada nyika ndokubva aipa mwanakomana wake kuda kuti rudo rwaMwari haruna kutarisa kuti nyika yaita sei, but rudo rwaMwari runogona kukunda maitiro enyika akarupa rwakadaro. Tine guarantee muna Mwari yekuti anoramba achitida nechikonzero chekuti haana kutida nokuti takanaka, aiwa akatida nokuti iye akanaka. Ende hapana chinochinja Mwari. Baba rangu rinoti haashanduke, ndiye wazuro nhasi namangwana. So maari ndine guarantee yekuti Mwari haasi kuzoshanduka, anoramba aineni. So Jesu wanga akatasva padhongi, vanhu ndokutanga kuwaridza machira. Papa imwe ndatunzwisisa, kana vadzidzi vakatumwa unotora dhongi vakadzoka naro, Jesu akagara padhongi, ndoda kuti uzive anofanirwa kugarira dhongi. Nokuti vanhu vazhinji vagarwa nevanhu. Vafundisi tinatsika yekugara vanhu vanofanirwa kugarwa naJesu. Zvokuti mumwe chaakumuremera hakusi kunamata, mumwe chaakutomuremera zvokuitira mufundisi. Munhu anogarwa napasta zvokuti akazosiyiwa pana Jesu anoudza Jesu kuti ndaneta. Just imagine varume vari 2 kana vakatumwa notora dhongi vorigarira, pavanosvika kuna Jesu dhongi revarume achikoburuka rinogona kutiza kuti ndanetawo wakomana. Usati nevanhu vaneteswa nevanhu ivo vasati vatanga naMwari. Tine vanhu vaneteswa nevanhu but vasati vatomboita chinhu muna Mwari. Ipapa vanhu vaMwari ngatibatsiranei kunzwa shoko iri. Vakadanwa kuminista kuvanhu. Bhabho rati vadzidzi pavakadzoka nedhongi kuna Jesu, vasvika pana Jesu vakatora mabhachi avo vakaisa pamusoro pedhongi. Kureva kuti dhongi rine zvarinotakurawo zvedu, haritakure isusu. Dhongi charakatakura mabhachi evarume vanga vatumwa, kwete varidzi vemabhachi, but mabhachi avo. Kureva kuti mabhachi paari kuiswa padhongi ari kushanda secomfort kuna Jesu, but chimwe chaunofanirwa kuona ndechekuti nyangwe achishanda secomfort atakurwa futi nedhongi racho. Kureva kuti zvatinoita isusu muna Jesu ndo zvinofanirwa kusunda vanhu kutiitirawo. Hauna uninzwa muna dzoko. Pavakauya kudhongi vatu varitora vadzoka kuna Jesu, zvanzi vakabvisa mabhachi avo vapana Jesu ndokuisa pamusoro pedhongi. Kureva kuti dhongi haritenderwi kutakura bhachi kana risati raona Jesu wacho. Tine vanhu vari kutakudzwa zvinhu vasina Jesu. Torai maristiband, torai mastika, torai makarenda, munoremerwa nazvo izvi. Tangai mawana Jesu. Kana Jesu apo zvinoitwa. Hazvina kutomboipa kuva nemaristiband kana stika, but chakaipa kuva nezvinhu izvozvo usina Kristu. Hakuna substitute yaJesu varume.
Hakuna cha uchapiwa chinotora nzvimbo ya Kristu. Hakuna. Kana pakava ne great man of God, hakuna ivhura uchapiwa rinodarika Jesu. Ndinzwa musha wafundisa. Tisamboisa mabhachi padhongi kana dhongi risati raona kuti Jesu wacho ndeuyu. Tinoremedza vanhu nezvinhu zvedu. Vanhu vachidawo Mwari vane zvavanofanirwa kutiitira sevafudzi vavo pamweya, but havafanirwi kuzviita kana tisiri kufudza. Tine vanhu Pauro wachibata akataiwa mufudzi wamakwai ndiye anonwa mukaka wacho. Munokuziva kunonzi kufudza here? Kutora gwai woenda naro pamafuro roti ozonwa mukaka. No concept yemunhu ari muministry. Unonwa mukaka wemakwai aunofudza. Kwete awasangana nawo. Itest. Kungosangana nedhongi sotori sungirira makumbo pamuti. Inzwa, iro gwai rikaenda pamafuro. Mafuro ndo anogadzira mukaka kwete gwai. Munhu shoko rinopinda maari ndo rinofanirwa kumusunda kupa kubasa raMwari, kwete kuti wangosangana nemunhu waMwari chete. Haafudze makwai anosangana nawo. Ipapa rega ndipasiya. Mabhachi edu anodawo kutakurwa, but haatakurwe outside the presence of Jesus. Dhongiyo ngaringware fanotakura mabhachi risati raona Jesu, rinozoita ministry yemabhachi chete. Tine vanhu vasiri saved, but vanzwa nekuvatakura mabhachi. Kandi chine mabhachi nekureva tsika dzavari kuitiswa ivo vasina Kristu. Munosaida kuti Mwari, God is not poor. Mwari hasi murombo, but a preacher can be poor. Zvekuti akashaya the fear of the Lord unogona kukuwadza vanhu. Rega nditaure chinhu ichi. Dhongi rikadzoka kuna Jesu, rikawana Jesu, rikachinja direction. Jesu asati agara, rinoiswa mabhachi pamusoro. Zvoreva kuti dhongi ngarichichenjera. Usabvume kuiswa bhachi tsika dzemunhu usina kuona Jesu achagara pamusoro pebhachi. So dhongi parinosvika pana Jesu, ava ndo pavanobvisa mabhachi. Kurati vadzidzi vane sound doctrine yekuti hatitakudze dhongi bhachi redu kana risina kuona chataritorera pamuti. Munhu unofanirwa kuva naMwari, unofanirwa kugamuchira Jesu. Murume anonzi Cornelius Act 12. He was a giver, but he was not yet saved. Zvokuti Mwari vakamunzwira tsitsi vakatuma ngirozi kuti enda unoshedza Peter ari kuJopa auye kuzokuparidzira utendeuke. He was a giver. Zvokuti ngirozi yakasvika itotaura giving yake kuti vakuru zvipo neminamato zvasvika, but maakuchirwa kunzimi mamusvike hamusati matendeuka. Kureva kuti munhu unogona kutaura chindevere iye asiri mundevere. Ani munoziva izvozvo? But pakanzi mandevere mirayu hautawa minaniya koluma. Pari kudiwa mandevere kwete vanogona chindevere. Tine vanhu vanogona zvinoitwa kuchechi. Katikuda mapatira zinosimuka, ndokupai generator, ndokupai zvakati. Zano izvozvo harisi ruponeso. But zvakanaka, but you still need to be saved. My problem yatanayo, tikaona munhu anodoneta so, tinotomutrita semunhu akapona. Tikangonzwa munhu ada kudoneta zvinhu pachechi, takutomutora semuKristu. Munhu akugona chindevere asi mundevere. Cornelius wakanzwirwa tsitsi kuti munhu ngaatendeuke, yet he was a giver. Munozviziva here kuti munhu haaponeswe nechaanopa, munhu haana kuponeswa nechatakapiwa anova Jesu Kristu. For God so loved the world, he gave his only begotten son, that whosoever believes. Tinoponeswa nechatakapiwa kwete chatinopa.
chinotiponesa chatakapiwa novaKristu, chatinopa chinobatsira kararamiro kedu kepanyika, chatakapiwa chinotielevheta kubva mulife yatinayo topinda mune inonzi eternal life. Ururu kana ukauya nezvinhu pachechi usiri saved, denga rinotokunzwira tsitsi. Cornelio akatumirwa ngirozi, ndiye godonzwa mpepo, akaponeswa zveemergency mwaranzwa tsitsi, kuti antoda ngirozi kuti audzwe formula ino yakanaka, ngaaparidzirwa atendeuke. Truly church dziri kumuremekedza, Cornelio waunza masaga 12 ebins, Cornelio waunza masheti, but havasi kuziva kuti mudhara zvaari kuita hazviwanise ruponeso, zvinongobatsira vanhu. Unoziva here kuti